On this video ndikuda vanhu vanenge vachiti I want to have a Facebook page and grow it, but I don't have the content yekuzoshare papage pangu. Ndo vanhu ndiri kuda vane content vavaye this video is not for you, but kana muchida you can watch it. And ndikuda vanoti havana content ndo vandiri kuda. Ndoda kushare matips mashoma ndisandaita se ndaenda about how to grow your Facebook page followers organically. Page rotokura, you can even monetize that page and make some good money using the strategy that I will be sharing with you. Kune ungasati waita subscribe, please hit the subscribe button and hit the notification bell, nekuti each and every time panenge pa live nichiwa nema tips and tricks manyowani ekuti zvinhu zvitifambire zvakanaka. It's either kuti ndinouya nezve politics, ndinouya nezve agriculture, ndinouya nezve entertainment, ndinouya nema conspiracy theories, ndinouya nezvinhu zviri mysterious. Saka make sure kuti mudzanya subscribe, mubatidza notification bell, nekuti pachange pachinakidza pano, pachange pachifarwa. Saka garai mune data. Anditi handisida kuwaste time nekuti nguva ndinayo shoma ndichangoti gaga maybe 8 to 10 minutes then I will be gone. Vanoda mubata munenge makuzonibata Thursday, this coming Thursday, ne Mondays nema Thursdays ndo patinchita ma lives. Anditi right. Saka tikuti isusu andikwanisa kuti ndiende ma steps by steps ekuti uno create say page, uno customize say no, zvimwe zvachona you research on your own kuti zvifambe zvakanaka. Ini nichangokupa ma tips mashoma eku grow a page. Anditi inini strategy number 1 andoshandisa is not to use ma follow to follow posts yevanhu hayi kuti munhu akaposta patapinda mucomment section zvatanga kuti follow back. No, don't use that strategy. Harinyanyoshande, harisi effective, nekuti unokwanisa kuita 10,000 followers naro strategy iroro rekuti munoita mapost anzi follow muchipinda muchifollowana. At the end of the day ukazotanga kuposta manje zvinhu zvinenge zvine musoro unogona kushaya vanhu unoita se vanolike content yako, nekuti unenge une page rinenge rine 10,000 vanhu but uchiwaposta picture anoita 3 ma likes. And hazvimake sense. Saka zvaunoita ndezvekudai, wapedza create page rako and wari customize page rako rakuluka zvakanaka, start to post different things. Yes, different things. Ndikutaurira vanhu vasina content. Vane content obvious, paunoto start page rako unoziva kuti I'll be posting about politics, about soccer, about entertainment, about chichi. Vasina content tinenge tiri blank. Saka wa post about anything and it post everything. Ukaona zvemota poster, ukaona zvepolitics poster, ukaona zvemadrama poster, ukaona inini ndiposte, ukaona winkidi muposte. Right. Ita trail iyoyo for about 1 month uchiposta zvinhu zvakasiyana and then per month end unoita analysis yepage rako uchiscroll back down uchiona kuti zvinhu zvanga zviri most engage ndezvipi, zvakaita engagement yakawanda ndezvipi. Saka let's say waposta zveagriculture, waposta zvepolitics, waposta zvebhora, waposta zvemota. Anditi ukaona zvemota zvirizvo zviri kudya, the following month chitanga kuposta zvemota. And saka you can do copy and paste inoita and your page will grow. Zvaunenge wakuita ndezvekudai so you will find vanhu vanoposta content yemota fanike yanga ine engagement pa previous month rango chitesta zvinhu zvichaita ma likes nema comments akawanda.
saka unotanga kufollowa mapages ari kuposta zvemota. Kana uda kushandisa skillful, Facebook haidi zvemacopy and paste, anditika inokupa flag kana kuti violation inenge kanzi limited originality what. Saka zvaunenge wakuita ndezvekuti ukakopa post remota anditi let's say rakanyorwa nechirungu, iwo manje unobva wachitanga kuri break down wakuisa language yedu kana kuti yeshona, you understand. Let's say kuti pambakanyorwa kaparagraph kadiki kemotikari, motikari yakanyorwa kuti motikari yakanaka ichi inoita roughly mari yakadai so. Iwo unokopa that text or download that pic, unoriposta kupage kwako picture rere. Paunonopasta that caption yawakopa wakui-amplify using your local language. Saka if it is written in English, you amplify it using your local language, which may be Ndebele, Zulu, Xhosa, Shona. Facebook will recommend that post because you have added value to that post. You see, paneka tricky kachona. Saka wadaro manje wakuchibata vanhu 2 with one post. Those who understand English will read and skip the local language and like the post. Those who don't understand English will skip English and read their local language and like the post. So it's like we are hitting 2 birds with 1 stone. Anditika, right? Saka zvadaro manje ukaona strategy ro ichishanda, chimeka sure kuti you have changed the name of that page. Kana unganyora kuti fridge repair utanga kupost about football, it doesn't make sense kuti uri kurepair mafootball uchiposta Cristiano Ronaldo. So you have to change the name of that page. Oisa name rinenge riri relating to masina unenge uchiposta, you understand. Kunati joiner, thank you for joining this live. To panana ma tricks about how to grow your Facebook page organically without doing ma follow to follow posts anenge aripo pa Facebook. Anditi saka kana mamusati maita subscribe, make sure you've subscribed and hit the notification bell so that pese patoenda live you be notified kuti tauya live toita sei todzidzisana zvakawanda wanda. Anditika saka tikudaro apa pa page rakukura, the page is now growing using the copy and paste strategy. So takuda kuchi unlock ma monetization tools akasiyana so that you can make money. The goal for us to make money, not to be present on social medias making a lot of noise without making cash. You should make money. You should be paid for being available online, you understand. That's why there is monetization options in many social media platforms like X, YouTube and Facebook. So first thing is to open stars. Everyone who is available on Facebook with pages wanenge vachinakirwa nemastars. If you want to unlock that tool, rinoda ma recommendations mashoma. 1, you should follow all the Facebook community guidelines. Aufana kuviolate ma guidelines. Saka make sure kuti mandibata pa next live enchaita this Thursday ndichange ndichitaura about ma community guidelines Facebook are very important yekuti ukamakanganisa wayo unoita kana 12 months wakaiswa pashamu na Zuckerberg. Ndipa live ndikuya anditika saka tikutaura isusu kuti unofana kunge uchifollowa ma community guidelines ese eFacebook. Page rako rofana kunge risina mhosva. 1, 2, uri kufana kumaintain 500 followers zviri consecutive. Saka which means kuti Facebook page rako rakanoricha vanhu 500 rakufana kuramba rakamaintain that 500. Anditi makaenda ku dashboard kwedu kwekwe pane pakanzi previous 28 days. Saka zvinochitika kuti 28 days zakaricha une 500 anditi ndere 29 kana pa day number 1 wafollow 110 inonoti 500 minus 10 waku 490 anditi
saka Facebook inenge ichida kuti umaintain that 500 followers handitika zviri consistent, handiti zviri consecutive. Saka make sure kuti page rako riri kugrowa, handiti riri kugrowa rakamaintain that 500, you will be invited to start making money with the stars, handitika. After zvadaro zvakumeka sense manje kuti at least wane ka motivation kako kudrive, handiti. Saka ukanoposta zvemota vanhu vakanakirwa vakumwaya mastars, handiti mamwe matools ndichama explainer pamavideos anenge achiteera. Saka ndasida kupai strategy number 1 which is the copy and paste strategy, handitika ndiri kugrowa organically. Saka tichaita mavideos akawanda ekuti tinenge tichiti page kana rine maviolations unokwanisa kumabvisa sei, nokuti mamwe achona anobvisika, handitika tichataura matricks. Posta mamwe asingabvisiki, ukatonzwa munhu anenge achiti ndinomabvisa anenge achinyepa, that person anozokuskema, handitika. Saka thanks for watching. Ndataura ndikati nguva yangu ishoma kune vachangojoina live yedu masvika ndakuita sei ndakuenda. Make sure kuti mazodzokorudza kuona video rino the previous randaita randanga ndichiexplain about vibes cartels health issues, handiti mundibata paThursday tichacontinue nestrategy number 2 rekugrowa Facebook followers organically. Then tobva tataura kuunlocka at least 1 monetization 2, since apa patataura 1 strategy ne1 monetization 2 yemastars, handiti tichienda takadaro tikapedza Facebook takuenda kuTikTok. I will show you the trick yekuti unoita sei kuti uite mari, handiti. Tapedza nezveTikTok we will go to YouTube. Tapedza YouTube tichaenda kuX tiriko futi, kwese kune mari tenchita sei tinge tichibatika, handitika. Saka thanks for watching. Kune vangu vasati vaita subscribe, make sure you have subscribed and hit the notification bell. Make sure to share with family and friends this video kuti vaone, especially on my Facebook pages, handiti nevari kuda kutanga my Facebook pages. Saka ini ndakuenda till we meet again this coming Thursday. It's bye bye for now.